matambudziko ari kusanganikwa nawo nenyika yeZimbabwe haasi kukonzerwa nemusangano. Ndibatisise pandiri kutaura. Musati maita hasha kana kudambuka makumbo segurwe. Nasonzwisisai. Matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana veZimbabwe. Alright. Nganikupe mienzaniso. Kutandaniswa kuri kuitwa maZimbabwe South Africa ana ED neZANU-PF iriko here ikoko. Kutandaniswa kuri kuitwa vana veZimbabwe kuSouth Africa neMazulu aya. Xenophobia yekupondwa kwevana veZimbabwe vachipiswa vaita sei. ED ariko here ikoko kuSouth Africa. Kana ZANU-PF iriko here kuSouth Africa ikoko. Handi muri kuona manje. ED neZANU-PF havako ikoko. Zvinototaura kuti muri kuona kuti ngozi iyi iri kuvatera kwese kwavanenge vaenda. Zvinoreva kuti pane imwe nyaya ida kugadziriswa inoita kuti kana vati alright ndi ED ari kukonzeresa muZimbabwe. Ko vari kuzoteererwe ikoko. Zvinoita kuti vangadai vakasiyaka ngozi kuZimbabwe ka. Zvinhu zvichingofamba uko vachingozi ashandai hatotokudai muno. But vari kutotandaniswa ikoko nekurwiswa nekuda kwokuti ngozi iyoyo yezwi yekumasowe, ngozi yezwi yekumasowe iri kuvatera ikoko. Mwari zvaanoita anopa responsibility vaanosarudza vanhu ivava vakasata responsibility zvakafanira vari kutitonga ivava. Government yakapiwa responsibility yekutonga masectors ese. Kana ikasava responsible inongopa pfuma ese kumaChina. Ndozvakafanana naMwari. Mwari pakaya kumasowa achivaka masangano manomwe aya nevanja ana murehwa nagomo dombo shava. Iyi responsibility yemagungano iwayo kusanama isa vachizonzi vanamai vemasangano yekurera nyika yeZimbabwe. Vanoirera sei? Vanoirera nemuteuro. Vanoenda kurenje ndoko vanoona njere yekugadzira nyika. Ndosaka muchiona vatongi vakaona ana Mugabe vese vaienda kumashrine naBaba Johani vachiitirwa muteuro, vakaenda kuna naWimbo kwesoko vachiitirwa muteuro zvinhu zvichifamba. Handitika inhawo yekuti zvinhu zvinotangira kuspirit kana kuti kumweya uko ndokunogadzirwa zvinhu zvinozomanifesta paphysical zvakafanana nemuroyi kana achida kukuvadza ari usiku kuspirit osvika kukuvadza woita okupa munyama unozosara waenda kubasa unodzinga basa kabati anenge akutokudzingisa basa kudhara pauya usiku kumba kwako. Ndozvakafanana nekukomborera zvakare nyika. Maropafadzo nemakomborero anotanga agadzirwa kumweya naMwari. Kotumwa ngerozi dzinokomborera dzacho dzinonayisa mvura, dzinoita kuti vatongi vave nerudo nemi, dzinoita kuti mugare nepeace musingade kupondana, achiisa peace, spirit of peace inotonyinyairwa kuti inenge iswa munyika naMwari. Ndosaka achikwanisa futi kuti Mwari kuisa mweya wehondo, Mosaic spirit. Sezvaitwa naManuel naMozisi vachitora mbiya vachiti ninga karamuka vana vapera nehondo pavaimutsa Mosaic spirit yekuti vana munhu anenge angori form 4 anongomuka ananga kuMozambique kuda unorwira nyika. Asumudzirwa mhepo yehondo. You have to understand zvinhu izvi zvinotangira kumaspirits. Saka ndikukurambirai kuti haizi ZANU-PF iri kukonzera matambudziko ese aya. ZANU-PF iri kusenzeswa seweapon naMwari. Ari kuvashongedza hasha nehutsinye ndiMwari sezvaakaita pana Faro. VaIsraeri vainamata Mwari mupenyu waAbrahama, Isaka naJakobe. Vavaisa hanganwa ndobva kunamata zvidhori muIjipita. Vatanga kunamata zvidhori muIjipita. Mwari baba aitoomesa mwoyo waFaro. Aisatombova Satani aenda kunopfeka Mwari, aenda kunopfeka Faro. Aisava Satani. Dzaitova ngirozi dzehasha dzaMwari dzainoomesa mwoyo waFaro kuti uomarare. Ndozvamuri kuitwa imimi muZimbabwe. Vatongi venyu vari kuitwa sana Faro, vari kuomeswa mwoyo nengirozi dzehasha dzine hasha nechigumbu chemandamatirwa vari kuitwa kumasowe, kukosheswa kwengano netsananguro dze1943 dzisisinei nenguva inei. You have to understand ipapo mupabatisise kuti Mwari uyu haazi Mwari wazuro bedzi anenge akashota. NdiMwari wazuro, ndiMwari wanhasi, ndiMwari wamangwana. Imimi Mwari wanhasi muri kuti mweya wakaipa, muri kuti zvazuro zvabari kwakatumwa. Muri right, muri kuda Mwari wazuro ndizvozvo. Asi wanhasi hamusi kuzomuda. Muri kubva mati mweya wakaipa. Asi iye Mwari wacho ndiMwari wazuro, nhasi nemangwana. Ndo mitumbi mitatu yaMwari iye. Saka hasha nehondo yaMwari iri kuzosikwa ichiburutsa ngirozi dzehasha dzinogara naZANU-PF iwaya. Munochiona kumwe tafa nenzara vanotuma mazimotikari yemvura yaya neviolence kuti murohwe because vane hasha vakagarwa nemhepo idzodzo. Ende vangona vasatozviziva takatogarwa nemhepo vanongotofunga kuti ndiyo vega uri kuzviita.
zvino zvinoda kunzwiswa nemunhu ane spiritual intelligence kuti munasonzwisisa kana muri vapostori chaichaive vanodzidzisa zvemweya. Imi muprofita akakuita dhaife rechiko chaanenge aita pamazuva andi anenge asumudza mhepo dzemumusha mako here dzobva dzakunetsa ka mhepo dzemumusha mako dzawakambeko uchikurira nehozana anobvisa hozana neprotection pauri. Mhepo dzemusha mako dzoita easy access yekupinda ndiye ane madhori kudzivhurira. Saka kana muprofita achikwanisa kudaroko kuzoti munhu anenge aine zivo rinenge rairiji anotadza kumutsa mhepo huru yenyika here kana kusumuzira matambudziko. Muenzaniso ndiri kupa. Saka munofanira kunzwisisa kuti kuspiriti ukoko kune fighting warning rikini spirit. Imimi munozoiti mweya wakaipa kana kuti whatever ndizvo mukutaura kwenyu but spirit yaMwari Mwari haashandise positive chete kuti Mwari haangoita zvakanaka chete ndiJehovha hondo futi. Imi mukamutadzira mukamurwisa kumasowe sezvamunoita izvi kumasowe izvi mukamurwisa anokutumira mhepo inokurwisa izvo musati makamboona. Anokutumira mweya unokurwisa izvo musati makamboona. Kana Mwari iye rupa imienzaniso. Jesu paakasangana naKorinda, Jesu paakasangana na Region, amunoti Region kumasinagoge. Korinda wewe. Ko Jesu dai akati mhepo dzese dziri pana Region enda pane mupostori ningi. Munoti dzaitadza kuendera ipapo. Takataka kuchema Jesu usatibviseka. Jesu usatipise chireka tipinde muguruve. Chireka dzichitochka. Saka munofunga kuti muKristu aitadzere ungodziri mhepo dzese dziri pauri iwe chona unogara kana pana Timothy. Kuri dhaive rekurwa Timothy ndanazochiona. Vana vekudenga vakada kuita utsinye babaka Satani haana kana simba uyoyo kana vekudenga vatanga kuita utsinye ndo ana Satani vekutanga nekupisira nekudenga kana vana zvavo zvekuita seta kunonzi utsinye. Onaika zvakaitika varungu vatungamirirwa neizwi kuya kwedu kuZimbabwe vakatanga kutocha baba Johani vachimurwisa. Johani akati makangano ndinda kakutungamirira kuya kuno shumira muno zvandinoita akavamutsira akasumudza ruoko akamutsa hondo yaHitler akati Johani ndiye akakonzeresa World War II. Of course imimi mukudzidza kwenyu kwepanyama munogona kuti no pane zvakazoitika zvakadai muchitarisa education izvi miss education zvikoro zvekunyepa izvi. Mwari ndiye akatopindira pahondo iye akaisumudza achida kuuraya maBritish kuZimbabwe kuti vatora vana vavo vaiswa pacall-up yekuenda kuhondo kuno kumatrenches vachirwisa Hitler. Zvinzwisise zvandiri kutaura izvi zvakaorema kuti uzvinzwisise kana usiri spiritual kana usina spiritual empirical knowledge. You have to have spiritual empirical knowledge. Yekunzwisisa zvinhu zvemweya. Hondo yaHitler iye yakasumudzwa naJohani. Vakatozonochema kwaari ndopaakasomudza ruoko akaimisa. Bvunzai vakuru vemasabata vanokuudzai masekireti ese iwaya. Vakatozochema kuna Johani akaimisa hondo iyoyo. Kana pakaitika hondo yeZimbabwe yakuda kuitika vakaita kunochema kwaari futi. Saka munofanira kuzvinzwisisa vemadzibaba kuti nhamo nematambudziko kana kuti hondo zvirwere nenzara zvinhu zvinotogadzirwa naMwari kana agumbuka. Kana achifara anogadzira peace. Runyararo abundance rugare neningi abundance peace pane chimwe chechitatu chanduka kana Mwari kana achifara anogadzira zvakanaka. Kana Mwari akatsamwa anogadzira zvakaipa. Mwari uyu ndiye masikati ndiye usiku. Haugona kuti iwo usiku ndiye waSatani masikati ndiye Mwari hazviite. Satani akatosikwa naMwari. Satani atori creation yaMwari. Haana chakaipa chaanogona kuita asina kubvumidzwa naMwari. But kumagrade 1 kuna matamai unoti Satani akaipa kwa Satani akaipa nekuti unenge uchidhila nemwana ari mugrade 1 ukapinda muclassroom ine madofu ine vana magrade 1 vachitambisa chidhina vachiti vhum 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 newe unobata uchidhina kuti vhum vhum hauzogona kuvarwisa uchiti iwo haisi motema kuti vhum vhum chi ndionitenga kutanga unopenga because vana vese vanenge vachibata chidhina vachiti vhum vhum chimotikari changu ndozvakafanana nekunamata kune vanhu vari muzere regrade 1 ndovasikanzwisise kuti ana ED vese ana Mugabe neZANU-PF yese inoseenzeswa nana Gabriel nemaikoro kukurwisa izvo musati makamboona kana muchinge muchitadzira Mwari musangano iri remasowe. Zvino zvinopinda munyika muchikwadzisa vanhu vese inenge iri mhosva munenge muchida kunzi muwedzerwe pakufa muzonasotongwa kuti imi makaurayisa vanhu vakawandisa nenzara nekuda kwechinamato nemanamatire nyaya akaipa sezvakaitwa naMwari achishongedza hasha kana kuti utsinye mumwoyo waFaro. Zvinzwisise izvo zvizvi kuti maZANU-PF aya kwagadzira 3 days yemunamato aya vanomuka vese vatochinja vachitoda kutoita zvinhu zvakanaka munyika but havafe vakadaro as long as mine manamatire nyaya muri kuita aya akafa aya muri kunamata Mwari akafa kamusanganiri idhibhiro ringa akasangano rizere sora risangano iri rinotuka kumatenga kuti mweya wakaipa kasangano iri rinoti Johani akarasika iri sangano iri. Saka rinoda kukomborwa nepeace nerunyararo nerugare richipisirwa nzara pakuita sei iro richiona Johani semweya wakaipa. Munhu kana arasika njani araswa nemadhimoni riri mashavi saka ringe toti Johani mweya wakaipa Johani mashavika
hauna kunzwa kamwe kasasi kamwe kachiti anzi Johana tone mdzime kwamasenza hauna kanzwa kasasi kamwe kachiti Johana nechi chemunyika chemasinagogo chiwenga musi unono chaita anotera Johani afana kusirwa kana Pepperberg isina chinhu nekuti munhu yeifuza unotera munhu akaita saJohani kurasika kwake kuri legendary ndozvaiterwa nechichi chimusoro bhangu ichi chimukanya ichi chiwenga ichi chinovenga vekumatenga chiwenga ichi. Saka type yavanhu vakaita sachiwenga ivava vakawanda muZimbabwe ende vakawandira kumasowe vanotuka Johani vanotuka Elijah. Saka Mwari anogumbuka kamadzibaba. Mwari kana agumbuka manje ana Elijah vana Johani vakomboreri venyika havagone kuzoita miteuro inosunungura nyika, havagone kuzoita miteuro inoita kuti nyika yenyu igadzane runyararo ive nepeace nerugare, havagone kuzoita miteuro inovisa wisdom intelligence mumapoliticians enyu kuti vanoti iri goridhe remachina ahwina $10 tikungopiwa dhora apa tikudzvanwa ngatiende kumeeting nawo tigere pasi tadii kuita $5 pa $5 ngatitore dhora tise kumahospitals, ngatitore dhora tise kuzvipatara, ngatitore dhora tise kumarodzi, ngatitore dhora tise kuindustry, izvi ngatichigowana zvedu dhora. Havagone kudaro, vanotora $5 zaichese vachikorora muhomwe nekuti imi kamumude Mwari naiye Mwari wacho hakudeiwo anobvaisa utsinye nehasha muvatongi vanoshaya rudo nemi vanoshaya rudo nemi. Zvamainamata zvakanaka Mugabe akaisa free education for all muZimbabwe kana mucharangarira pamainamata zvakanaka muZimbabwe Mugabe akaisa free education for all kana mucharangarira mapolitech kwese kwaibharirwa tumari tushoma shoma achisubsidiza negovernment just because miteuro yekunamatwa kwaitwa nevakuru vainamata mumasangano vanhu vachanamata zvakanaka yainomushongedza rudo, peace, rugare, runyararo nemagutwa nekuti vanhu vainamata zvakanaka musangano iri. Saka Mugabe aisa free education for all and the peace yaakaita paindependence kana murungu chaaisabvunzwa kurohwa mustreet akaisa runyararo peace nekuti zvaibva kumiteuro nekuti mainamata zvakanaka musangano. Matanga gemu renyu remanamatire enyu iwa yakafana nekuti uda kuti muZimbabwe yese iombere matombo ekwamurehwa kana kuti Zimbabwe yese iombere tumiti tikawa negomo tinamate ivhu rekudomboshava isusu kunamatwa kwamatunhu kuombera zvigaro nezvituru usabhuku kunamatwa kwemiviri yevanhu kudarika Mwari kukudzwa kwomunhu kwokuti munhu akadhumanangana naAmathias munzira anotanga achaumburuka pasi achipfugama achita sei asi Mwari chaichaichai akauya pamberi pako akati haime Elijah unoti kamukomana kapi kawanotara zvekupenga utanga utotuka nekutsvinyira. Saka Zimbabwe iri kusafa chastisement yaMwari kana kuti iri kurangwa naMwari pakurwadza kwayo nyika yose yose ichadzoka. Zimbabwe iri kurangwa vemadzibaba. Ndosaka muri kuona mvura kunaya kwayo kunotonetsa inoti gore rino ikanaya zvakanaka 2 years hainai zvakanaka kana 2 years ichinaya zvakanaka 3 years hainai zvakanaka kana ndinonaya zvinhu zvangu da kutooma kuti zvingobva zvaodzwa kana ndino inoita shoma mhene zviri kungoitika kumvura so mhene zviri kungoitika kumvura isonaya zvakanaka. Zimbabwe iri pachirango. Vana veZimbabwe vakaenda kudzimwe nyika vana South Africa vanenge vachipondwa iko vachitananiswa. Zimbabwe iri pachirango. Hamusi kuzvinzwisisa sei zvinhu izvi kuti Mwari akagumbuka akagumburwa nani akagumburwa nesu vapostori vekumasowe. Isu vapostori vekumasowe tine mhosva vemadzibaba zvodai vanhu vemunyika vaizviziva mairohwa imi ndimuri kuti uraisa nenzara and as a matter of fact ndichavaudza kwaane social media uku ndichavaudza vanhu vemunyika because mukuswaradza. Saka haikona kurwisa ZANU-PF kuswera waste time uchinocampaigna kurwisa ZANU-PF. It's a waste of time because ZANU-PF haizi riyo rikukonzeresa matambudziko ari muZimbabwe ndiMwari ari kuenda kwavari sehondo ndiJehovha hondo ane hasha akagumbuka Mwari. Mwari akagumbuka vemadzibaba naElijah wacho this time akagumbuka faniko tori mwedzi uno ndiwo kutongwa kwenyika uwo mwedzi uno mwedzi waThaddeus ka mwedzi wombondora ka watiri akagumbuka Mwari vemadzibaba. Saka Mwari akagumbuka anoisa zvirongaranga zvamuzivisi kana kuti anoisa hasha dzake kudenga kuti Trigon dies hasha huru dzedenga dzinotsokodzera nyika inoora madzibaba. Nyika kana Mwari agumbuka inoora madzibaba. Mwari akagumbuka madzibaba. Tarisai mune mashala asiwa munyika medu. Tarisai mune chipfambi chiri kuitwa nevakadzi nevevanhu nevekumasowe 40 mahurira ari kuita vakadzi vekumasowe nevakadzi vomunyika vakadzi vevanhu. Tarisai muone madzibaba nyika yedu yaora nyika iyi. Madzibaba mukadzi womuZimbabwe aiyera madzibaba mukadzi womuZimbabwe munhu aiti akatoroora kana rumwe rudzi vanhu vaitoseka kuti
Warura munhu wekuzambia vanhu vorurara pasina kuseka aidzidza kuti vazezuru ukutachakurora vakadzi vechizezuru vaive neunhu netsika chipfambi kumazezuru vaiyera mazezuru chipfambi was foreign chipfambi it was something chaito even vemunyika vacho kunzi wapfembera kana kuti wangomhoresa zvisina kana kuti warenzera muridzo mukadzi womunhu wainyara zvekunyara pane vanhu zo nhazi dzangofamba angomahuri moti mashavi ekutamba ere ari kusiyiwa nengirozi achisakadza nyika kudaro muri kuita kuparadzwa akazviimba tiri bet9 kana nyika ikandiramba ndichadzividzana kristu ndichadzividzana kristu tichiti ngaiparare ena handisi kutaura zvepfungwa dzangu kana zvekufunga kuti ndingati ndikutaura zvepfungwa dzangu kuti mwari ari kuuraya nyika ine nzara akazvitaura tiri pamberi paenuro kwamurehwa tabva kurwendo rwomweya taibva kuengland akati ndakakudaidzai kuti ndikukudai pano pagoshen mukati tinouya ndakakupai masvondo 3 nhasi ndiri pano vamwe venyu vaenda kumutedza muri kutizei munondizivei kuti ndinani ndinisa nzara munyika menyu ainyorobva watanga kubvunza mubvunzo usinei nezvekutaurwa kuti chii chinoitika pakutongwa kwenyika kuti ikangotorwa nemunhu mutema chete nyika inofanira kuti iite matambudziko inotorwa nemunhu mutema chete itonyorwara kwamare chii zvikanzi hazvisi zvandiri kutaura saka ndiyosumuka ndozvokwasirodzidzwa najakopo here indakati ndiri kuuya kuzotaura nemi imi matiza vanhu vakanga matiza vaenda kumutedza vachiziva nyaya dzauri dzaisotongwa nengirozi saka vaitya kunyara pane vanhu ndopa ndakaona kuti shit izwi iri rinoisa nzara munyika nekuti 2008 vanhu vakafa nenzara vakatambudzika nguva yese ndarirerutsa ndaingofunga kuti hakutaura kwavaprofita handakudzidza kuti izwi randiri kudhira nariri izwi rinoodza nyika yese saka imi manje muri kutadza kupanzwisisa muri kungotora iri njira momufanikisa semuprofiti njee momufanikisa semuprofiti njee indikukutaurira kuti you need ana Sebastian vaya vakaenda nezwi kudombo chavo you need ana Sebastian 12 kugadzira mazigemba ari 1 ndozvandikukutaurira izvozvo you need 12 fana because Sebastian anga ana Gabriel but akasina kumuka panyama yake akasina kumuka panyama yake asikemba akamuka nepanyama anodzidza kuti ndinde akamborera ndiri Meneleki pakati ndinde kanga ndiri mwana waachiyera ashava ndinde kanga ndichiti amai vangu shava iwe nekuti aiyera soko aive soko mukanya Meneleki aberekwa naSolomoni naachihera ashava zvakazonyorwa kumatsamba kuti Queen Shava hapana chinombonzi Shiva kuita sei munhu akamuka anodzidza zvaaive zvaari nezvaachave kumuka kufa madzibaba hakusi kwakuseka ndokwakaitwa naJohani pane vanje achiti makambonzwa here munhu akabhabharidza Jesu zvikanzi nevakuru vedu hongu taenda kuSt Michael's uku takadzidziswa kunzi akabhabharidzwa nemurume ainzi Johani zvikanzi ndini ndamuka kunyika yevanhu vatema but nguva yese masedza aifunga kuti anonzishoniwa nguva yese aifunga kuti anonzishoniwa asingazive kuti ndiye Johani nekuti Johani akabatwa nemweya pamarimba pepe achibva aita lake rekuti akamutswa nengirozi kumuka nekubatwa nemweya zvinhu zviviri zvakasiyana imi muri kuda kutora ana Masegemba naErija muda kumutora kumufanikisa nemuprofiti kana kuti Matiyasi vanhu vakasiyana amatiyasi vane ngoni zvechokwadi idi rokuti Peter anotaura pana amatiyasi but havana kumuka panyama yavo pane zvinofanira kunzwisiswa nemunhu ari spiritual kana muchida kuti titaure matare you have to understand kumuka nekuva muprofiti zvinhu zviviri zvakasiyana you need ana amatiyasi 12 kugadzira Masegemba ari 1 kutaura panhau yekumuka manje very sorry kune vanogumbuka nekuti vanenge vachinamata miviri yevanhu vanhu vanogumbuka kune kuti vanenge vachikudza miviri yevanhu kudarika idi but you have to understand the level rekumuka kufa madzibaba kupinda mumagedhi emweya kufa madzibaba isi nyore nyaya iyo yandikutaura iyi saka vanhu ivava vanenge vakamuka ava ndo vanogadzira nyika munodzokera pachinyakare chenyu Johani akati ndine dzimwe tsika dzandarambiswa kubvisa mamuri imimi pachinyakare chenyu pamusha maibatsirwa matambudziko nemudzimu kana riri dambudziko redunhu maibatsirwa nemashavi anonzi ndakuti mashavi sorry maibatsirwa nemasvikiro akafanana namakati anagoronga kana iri dambudziko renyika yese maizobatsirwa nemhondoro chaminuka wamakaimba mese muZimbabwe chaminuka ndimambo chaminuka ndimambo chaminuka ndimambo zhumba inogara yega musango saka kuuya kwakaita Johani akasikotora basa remudzimu abva aribvisa nekuti nguva yenguo nhema yanga yapfuura yanga yanguva yekujira jena nguva yejira jena mudzimu wakabva wanzi muchava vaprofiti ndo vakaitwa vanobatsira matambudziko esangano nevapostori ndosaka muchiona muprofiti akaonera dambudziko rako anoita muteuro dambudziko richipera
ndomudzimu womumusha muprofiti nhasi, nekuti Johani dzimwe tsika dzaakarambidza kubvisa, saka akatora tsika dzechizezuru ndidzo dzaakangoisa kuizwi, kumasowe, kuvaprofiti. Then kana vaprofiti vaita dambudziko rakakurisa redunhu vanoenda kuna naJakobo, kuna naAbrahama. Ndosaka maiona vedombo vaprofiti vaisapotsa pavainotsvaga Abrahama kwane vanji vaisapotsa, vanodzidza kuti dambudziko redunhu rese redombo chavo rinotoda svikiro, kwaive kunzwa kwomweya kwakanaka ikoko. Then ana Abrahama naJakobo kana vatadza dambudziko vaifanira kuenda kuna Johani. Imi misangano racho iro riri classroom madofo iyi maiti Johani akarasika, saka maizoenda kupi manje? Paulo zvinobva nongadare ndobva mutera kusatadhi kwachiko kuti anomunyengetedza. Zvino iri jayo dzoka ari muzera umwe chete naJohani momuona semweya wakaipa. Vanoti ngirozi mudzimu vachazvionera pamutambo waNadhanieri nengirozi dzedenga. Munoti ngirozi mudzimu imi munazviwa imi. Iyo kanhamo yapinda munyika iona izvi kuita Zimbabwe ikuita kubvira kukwata. Alright fine, ane mweya wakaipa. Alright fine, ishave. Imi mochoka mune mweya uri clean wakanaka wechokwadi kagadzirai kama problems aya. Ungatara kuti ane mweya wakaipa but matambudziko asingapere muvanhu. Munofanira vanhu vanozviteerera izvo. Vanhu vane brain chanazara mese makadhakwa. Mese mune mweya utsvina. Vanotokutukai mese mune mweya utsvina. Imi kana mati ndimune yese kamisai kamatambudziko aya kamadzimambo. Avo kavana vari kupondwa. This week cheche vana vari kupondwa South Africa. Zvandakataura maaudios angu hobo ndichitaura kuti munopondesa vana nezvamunoita izvi, sangano renyiri ngarigadzane. Vapostori muri kukwadziswa nenhema raorera musangano rekuramba vekumatenga. Tsika yenyu yekusasamura Johani 33 madzokorodza matanga futi kuiita pana Irija zvamakamboita pana Johani zvekuramba vekumatenga. Manje yakangoti ndichaenda ndichadzoka vakangomirira hondowe 40 years ndichitsvaka hwai isingauye chidzengereka baba mugwenga 40 years ndichitsvaka mununuri asingauye. Ndichaenda ndichadzoka makangomirira mununuri.